Tarisani muzira. Ndauya mari yamabongezi. Ndakamangarira murumavanzani. Anonzi Bernard Chabata. Ndakamangarira Bernard. Ndakazomangarira Bernard Chabata. Kundibata wakaita. Kundibata wakaita. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Mwari wandinzwe. Zimigo ndinzwa. Torai bhuku. Samuel wandikuona ndiririrwa. Unonzanyaona? Bernard Chabata. Inonzi Bernard Chabata. Ndinzara bhutero wazva. Inonzi Bernard Chabata. Bernard Chabata. Ndauya mudare mambongezi. Mudare mambongezi. Tatidairira zvandikumana Tarisani muzira. Kuzvidairira zvandikumana Tarisani muzira. Kudairira zvandikumana Tarisani muzira. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Mwari wandinzwe. Zimigo ndinzwa. Zimigo ndinzwa. Right. Naisisi ndiye murume wacho wakamangarira mutarira mambo. Iradare tinzwe nyaya yako. Nini unonzi Tarisani muzira. Mukazobhadharira murume uyo anonzi Bernard Chabata murume wangu. Tanga tanesana nechikonzero chekuti nyaya yacho yakamira yakadai. Akanditi inini ndiri house girl. Inini ndobva ndati uchachaya munhu anokubata zvakanaka. Pavanzi unofunga kuti inini handidiwe, vakadzi vobva vanondida. Rega ndichikuratidza manje. Ndopaakabva atora foni yake akatanga kufonera negirlfriend mumba ndirimo. Apedza ndikabvunza. Zvikanzi saka wanga uchida kudii? Ndopaakatanga kundirova. Achindirova kudaro, ndakabva ndatora hangu foni yangu ndikabuda panze kuti ndifonere sisi vake. Apa anga asara achibudisa hembe dzangu achikanda panze. Achinditi chienda kumba kwenyu. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda pamashops pacheguta pandobva ndatenga airtime. Ndobva ndafonera sisi vake ndobva ndavaudza. Vavati mirai maiguru ndouya izvezvi. Ndafonera sisi vake ndobva ndakafonerawo hanzvadzi yababa vangu tete. Chivaudzawo nyaya iyoyi yanga yaitika. Vakabva vati mirai ndivafonere bamweni muye kumba. Vakabva vavafonera. Ndikanzi vakuvabvunza nyaya. Akabva kwanzi akati zvamanzwa ndizvozvo. Pandiri muri kubva akata foni. Ndozvavakabva vandiudza. Tete vasisi vake vari kupikiston vakabva vasina 3 hours vakabvawo vasvika. Tikabva tadzokera kumba kuye tikaona asiku. Vakabva vamufonera zvikanzi ndiri kustadium. Pane zvandiri kuita. Tatombomirira zvinenge 1 hour. Ndopaakazosvika. Tete vakabvunza zvikanzi ko chiko chanetsa. Zvikanzi iye haana kukudza here. Ati inini kwanzi handigarike naye, saka iye futi handichakwanisa kugara naye. Saka ngachienda kumba kwavo. Ndaichofunga kuti ndichatoona apedza kurongedza zvinhu aenda kumba kwavo. Zvanzi une chokwadi. Sisi wangu. Ndamubona ndiripa. Izvo ndizvakaitika. Zvakazokonzera chii? Zvakazokonzera kuti andirova. Akabva nditi haachandidi enda kumba kwavo. Saka makaramba. Mauya nani? Auya nababa vangu. Ndiri pano mama. Hama yangu. Zvakutaura ndozvakaitika. Nyaya yakatangira ndokuti anga ari makuseni. So ndaida toita toilet. Ndatobata bucket rembo. Iye achibika porridge. Kwakuudza muzukuru wangu kuti sekuru wako washaya munhu anowachengeta zvakanaka. From nowhere. Makuseni ndatongomuka. Ndamba ndakabvunza ndakabva ndatotadza kuenda toilet mushati mashoko iwayo abve. Ndakabva ndatopera. Mushati zvabve kumashoko iwayo chinge ndandamutadza. Kandi sekuru wako washaya munhu anowachengeta zvakanaka, anogara nawo zvakanaka. Kuinini ndatadza. Izvo zvinotorovesa here? Inini zvakandibata ngozi mashoko anenge abve kumama. From nowhere makuseni kungoti mimi mungomuka muchikudzwana. Unoti ukatonzi verenga mhosva dziri munyika dziri serious mutoisa baba. Inini ndoisa ipapo.
Bosi mambo. Pasina zvandatadza mukonzi eshe anogara anomuchengeta zvakanaka. Wakabvunza wakazofonera girlfriend? Ndakafonera vamwe musikana wandoverera naye ndakangofonera. Ndandisina kana girlfriend. Namba dzake wainadzo? Ndaive nadzo. Ndiwo watotanga fundo. Kati aiwa ndinazo. Ndakafona. Ndobva wati warova mukadzi? Ndakamurova. Ndakazonyatsokumurova ndipairatidza kuti vanenge vanga vafurirana nehanzvadzi yangu here hamino wauda kundivharira dhoo ndida kubuda mumba waundidzika iratidza kuti waida kuti pane zvaa asi unoziva here kuti kurova munhu kuti muchero kwokutoshaina nako mhosva ndoziva ndovanga kurega kutori nemasangano anomirira nyaya yemhirizhonga dzinodziva wakambozanikazo vakadzi vakachema kuti ushumurwa mudziva ende ndokumwe kushukuda iwe unoudza kuti nekuti akaitesha anomuchengeta zvotorovesa nekukana mabhedvanzi kana ndongogara ukaronga mambo vanonetsa kuti mongomukamufudza nemudzimai wemashoko tomboti mashoko iwataura angatorovesa here kuzokutoratisa mubhanyama kutora hembe kutukana vanhu kusvika kuzorowanaka mambo unenge wambobvunzwa pane mashoko amwe anenge azotaura kamutadza kuita haungonzi bcause ndakatomubvunza zvakanaka ndakatovhunza musukuru wangu abvepo mashoko akaniudza kuti iwo unomhanya mukadzi ndine housegirl zvazviri zvemusiwo here mambo mugona kubvunza wepapo bcause musiwo yanga ari makuseni tichangomuka achibika poriji asi wambozvitaura mumashuroko ndakambozvitaura vazvibatanidza saka manje vawana munhu wekuudza akaudza musukuru anga asipo musi wakataura andakataura izvo anga aripo asi iwe zvazvakanaka pandaizvitaura ndaitoti iye nemuzukuru wangu ndina hausgirl wangu wese wari tu nemakai hapana mhosva yanga iripo ipapo kwanda mauzini awa handiti sekuti muzukuru ndemuzukuru ndipomvura uyu ndipomvura ndikati muri mahausgirl wangu zvinorevei hausgirl musikana webasa saka mukadzi wako ndiye musikana webasa sekuti saka hazvirwadzi musikana webasa hatuna kuenda pokurwadza kwakaitwa kuti mashoko wayavadzi munhu achiti akaperera rundima yepari wonzwa uri musikana webasa handiziva mukwari akarwadziwa nazvo kusaka akazoti sekuru wako achashaya munhu anoti kosei naye mambo asina kundibvunza musi wese ungataurira mukadzi wako here kuti musikana webasa unoziva kuti unogona kutaurira munhu chinhu totora nguva chinhu chakamuona semunhu iwe unotemba karati iwe hakakoni karati ndobona pamwe vakati vaita zvitaura musi wakasununguka aindoga ndakasununguka uchita karati nemukadzi unenge watobhoeka nawo kana watosvika padeko ndakatombomenisa kuti kwatete wake ndikati mboenda kwatete wake takonana futi muromo wake mambo anongorutsa mashoko musi wayo yanga iri saturday kusora zuro wachina ndabva kumutsa aya mashoko ini kwandiri akashata mambo from norway ungonzi uchashaya munhu anokuchingira aisi from norway pane zvawakataura mazuva aiwa kwakutsvaga kuda kubatanidza kwaakuita ako unoti hausgirl akanaka kwaari akanaka singazivi kwaari kokufonera musikana wake mukadzi wake aripo akanaka saka apa tiri kuti kudiya kwezvino andatouya kunzwa kuti tinotonzwaonei kuti wakaramba mukadzi here kana kuti makakonana munhu uchadzokera iuyo kumba ndizivi uchazokweva bcause pandakamutadzi kuti akaramba kazi nezvandatoona tonandoti mitemo iyoyo yangu udza zviri pamwoyo pako zvandiri kuona nemitemo yekumba kwangu nezvaatova iye zvazvichatowirirana kurova kuti iye pamwe achisinaandiri kuti adzoke kumba kana uchamudi mukadzi futo namumwe wangu usina kusununguka bcause ndogona kuzosangana nedambudziko iroro futi ndandisina kuzvironga bcause ndandisina kana girlfriend ndingamubvunza ndaimuchengeta sitaigara sei mazuva ese pane here chaishaya mumba ndaisvika mumba nenguva chimbonzwa mambo vataure
ndezvekuti ucharoora mukadzi kuti haazombofa aramba achingokuregera zvichiita zvomuita achitadza kutaura futi semunhu ndinozvona ava vakatokunzira tsitsi vaifanira kutokusungisa ndatoona kuti togiya kuti ndakamurova ndakazomurova chaizvo mai fanira kutomusungisa aifanira kutenge aine nyaya yekurova iyo yakazvimirira yakazvimirira kuti azive kuti akazorora mukadzi asokuro munhu mukuru mukadzi munhu mukuru akataziva munotaura wodedza vamwe vanhu moyaka iwe kana une chipo chekurwa ndanozvina morwa zvepamutemo chero kwabva mazino zvinhu zvirejista kuti vanhu vari kurwara mukadzi munhu asina simba rakafanira saka ukanga uchingomurova chero paari because apa ukamurova ndiwe but ndiwe wakamboti wangopindura kana kadidika nokuda kuti une simba kadidika saka mitemo yakaisirwa kudzivirira vanhu vasina chizva sina simba asi paine kodzero dzavo kuti munhu anofanira kurarama nyama yake isina zvinoineka kutonderwa nemunhu so but toda kuzoa ndikuvabereki vainga nyaka aimambo yamuri kuti chii muri mati kanzi pane zvaakuneka zvikwaizava kudana mukarama akandishedza pakave ne4 days ndichigara nasisi vake ukofisini vangati megurandei pamwe murume wenyu achayanzwa kutsitsa akakuteera yakakuraka saka tete ava ndo vanga vati kana achikudai megu ngauya akutoreshi kumba kwavo tete akabva atandikwanisi vatete vakati saka inini wandikwanise kuuya nemukadzi wako ikoko nekuti mangwana zvinozonetsa moita futi nyaya wanditi inini ndindakadzoka nemukadzi indandamudzira nchamudi muperekedze kumba kwavo watori muoko mehama yake mehama yake unozindwa zvii kuti takatotasauri ndisisi wako wakati vaida kuti iwewe zakusambe dzauya kusvika sisina uye kutsvaka kumba kwacho handikwanisi kusvika sodi dandara ndakamuti iwewe kumba uri kuziva uya kumba soda dandara uzini handikuende kumba kuni namuenzi mukwasha andisingazivi asi hanzvadzi yake kanoiziva mama aindonyacho kandi pasango hanzvadzi yangu musango hanzvadzi ajaina mupotera patete vangu unogara kuti akaramba kuuya masii unoita kuti iwangu wakaroora anarobvisa saka wakutazomuda mambo azuva rina mukadzi anotozokufunga kukusungisa so saka uchada wasungisiwa kuti sungo akwamambokusunga wasunga papi ndakagara mudara kuyananisa vanhu vanotokuda ivava ukade wakasunungwa kumapurisa kumapurisa wakasunungwa vanoyananisa vanhu ende haasiye futi auya havasi baba vasvabereki bereki ndiauya notii asi kuti wakutika kuti uripedza mukadzi wakafonera mwana yakati mune vangani saka unoona kuti ukaramba hari mukadzi wakona kudira muramba pane zvinhu zvatoda kubata ichinenzi kuroora handitiidange ane zvinhu zvatoita kuda kuti uripe kubhatari haurambi mwana munhu ongoenda pane zvinhu zvinofanira kubata kwakazvarwa mwana saka pane kachikamu katora kana wazoti uri kuda kumuramba saka kana wakuda kumuramba uchatuka unouya umoramba but hazvisi nyore pane zvinhu zvauchafanira kubata
ndozvikwangu kuramba hako unogona kuramba nemuromo zviri izvo but pane zvoda kubata pamwana pane zvoda kubata unotoini panotodiwa kamari Akasimba. Kunzi mukadzi wemunhu panodiwa danga. Saka kuti kana wakuda kumuramba unouya pano padare wobvisa kuramba mukadzi tochikuchacha tochikuda kuti kusvika nguva yakati kuda zvinhu saka ndinofunga nezvazvo Zviita zvisina kusunungura zvinguva. Pamusoro ndingotaura pamwe. Ini ndine vamukosha wangu. Pavakaita nyaya dzavo idzi, hazvanzi yake ndo yakandifonera ini. Ndobva ndati ndipedzai nyaya dzani. Ndazviona, ndatozviona. Tingatotambisa naye. Saka mukona toda tomuchacha. I-third marriage iyi. I-third marriage. Une vamwe vaakatodzinga nenzira dzi. Ndakatoudzwa nezvanzi. Tingotara nezvatikuona Munhu aona mambo akatoona kuti izvozvo tichamuitira zvinhu zvekuti next time akaramba munhu achaona mukuma kwazvo. Hatisi kumurambidza kuramba munhu asi anofanira kuziva kuti hazvisi nyore. Hakuna zuva risingasvike. Ndamutogukuluka naona panenge. Ndozvatati vaizouya havo umwe musi vaenda vambonofunga ouya umwe musi Iyane zvaataura mambo ipapa. Taura zvawataura iwe kuna mambo. Vanogona kuva vasina kukubata kukunzwa zvakanaka. Anaita zvibonero zvibva zvangu taunzi. Zvigoni. Ndikuti ndai munofunga nezvazvo makuda kuramba nazvo isusu muchandotasa mwana chama anogona kukurudzirai kumuramba. Mambo mukadzi ndasingadi kumuramba asi tinoteerera handisi kukurudzira kuramba mukadzi nekuda kwemwana. Mwana kana ari wako zveshuwa ukaona uramba mukadzi ziva kuti mwana anenge ari pana mai vako. Nhamo inenge ichiona mwana kana kugarika neine iwewo zvinhu zvacho zvichakurwadza kana kufadza. Ndozvo ucharoora mukadzi waiwe haana panombozoda mwana semabiro anoitwa namai vake. Uyo acharoorwa. Varume hedu titakaona kuda mwana womukadzi kuitira kuti kufadza mai vake. But kune kumwe kwandakabva zuro ndakandaenda kwangu nemakobvu nematiti nenyaya yemubva ndiri kwenu. Saka haisi nyaya yakanaka yekuti mwana aite mubvandiri. So ndikuti funga nezvazvo kuna ani pano tosisa ukoro mbona sisi chete Haungauye kuvanzidza. ukama wako hauna mwana sekuru akutaura. ndikuti nini chama ndikakumanya kufunga nyaya yekurasa mwana wako nekuda kwezvinhu zvidiki diki zvakutaura izvi. ine makoma kungatoti vanosisa kakurova vanosisa aiwa mabasa tutaura nyaya tinayo. Iwewe kana wati unoraura mukadzi but haugoni kuti ukotiuya panapa utoti haanatoa kuzoramba utobvisa kuatonga wakazviroma kuti ndamunofunga nezvazvo ozoya kuti ndafunga kuramba mukadzi uya womupa kupi ungambona zvifunga zvakanaka. Azivaira uri kuwana vamushamwari inokudza une vamwe vakuru veushamwari neshamwari dzako dzimushamwariamwewo dzokubetsera kuti Ana mai. ona kuramba mukadzi oda kuti akati zikuru sekuru ako achishanu atini saka mukadzi iya achaoda akaipa zina usavanza taura zvakaitika chero. Handitaura mambo asi ava ndichitaura zvinhu zvakaitika zvawandira mambo. Ndataura zvinhu ko zvimwe mubvunze kuti ndogara chimurayira sati taura
togara pasi chenge kundimurayira ndaimurayira kakawanda ngakapa kuti umuti ngamuti chimboenda pasveta kwakaenda kuhindoni adzoka pati mambo ina andizogoni kuti muna kuti everyday inenge ingori muromo munatsiurike zvese kutaurisa nekusatsiurika kuti tetana baba mubatese takaenzana everyday zvafana kuti munogona kuudza mudzimai wenyu kuti izvi zvakati handiti ine polite way but munhu anotokupindura ndokuguma yatova nyaya anytime paunogona kutsiura munhu inoguma yaanyaya anytime paunogona kutsiura munhu inoguma yaanyaya muromo unenge uchingotaura nyaya yavo repo apa nyaya hombe ndeyemuromo. So mambo zvese vateerera vanzwa chavarapa idecision yekuti yawapa iyi, saka vari kukupa dzimwe 2 weeks munodzoka kudare musi wa5 wozouya zvavari kuda panguva iyoyo wouya zvitaura musi wa5 unobuya chete icontinuation yedare harina kupera unodzoka musi wa5 shungu dzangu chemwandikuti handifaniri vana vanosara vasina vabereki vakatanga kuti vawande kuramba nekuvanhu hatifaniri totofara kuti ana tine vanhu 10 varamba warikutaura zvakaenda wese ndo waindiramba enda pananga ine mwana saka ndaitomudawo nekuti ane mwana batonda mama ida kuchechi pane zvokunetsa tinoenda next court